Akataura Geza akataura nevanhu vese vari kuziva kuti vari kubatsirana naye kuramba ZANU-PF. Ndiri kupanzwa vanhu vese vakavhictimizwa neZANU-PF vakarwiswa neZANU-PF nenzira dzakasiyana siyana. Vanhu vese vachiri mufight neZANU-PF. Geza nana Mativela vese vakataura navo vanoita kunge vakazvimirira zvavo but vanozviziva ana Mativela. Vanotaura naGeza. Geza akataura nevanhu vese nekuti chinhu ichi Geza achichigadzira Mudhara akachigadzira Mudhara yakaita intelligence uya akachigadzira chinhu ichi achiti chivire munhu wese kuitira kuti chinyatsosimba. Handi mazvona. Saka izvozvi vanhu vakada kudzokera nemumwe mubvunzo wekuti kuna Chamisa, saka iwe uri kuzviona sei zviri kuitwa navaGeza zviri wrong here, zvakaipa here kuvana veZimbabwe kana kuti chi? You find out kutoti otherwise unonzwa Chamisa akuzvitaura in certain other way yekutoti inini handone paine chakaipa chekuti vanhu varwire nyika yavo kana vachinge vaona kuti zvakadaro. Andiri kupanzwa. Zvakatotaura Mudhara haana kutombonyeba kuti ndakataura naChamisa, ndakataura naNhingi, akataura navo asi havana dialogue yavakaita. Because inonzi dialogue baba, you know kuti kana tichiti dialogue tinenge takutaura a program inenge yakatoitwa ningirikini, inenge yakatonyatsostagwa zvekuti vanhu vanenge vakanyatso vari pasetup yekuti vanenge hazvina kubvira zvakaitika. Vanokuita dialogue ipi naiwe client iye Geza achizikanwa kunze ari panzvimbo yakachengeteka, haagoni kuti afambe achienda from point A to point B each and every time. Munhu ari panzvimbo 1 so far, ari panzvimbo 1 kufanana na iye Chamisa, munhu ari kugara achitariswa mamovements ake kuti achifamba achienda uko. Saka vanoita dialogue ipi kunze kwekuti vanogona kutaura nyaya sezvandiri kutoita newe izvozvi so tichitobvumirana. Handiri kuzviona manje. Then kana ndakuzobuda ndichiti no, ini ndakataura naClient ndichiti Client ona shamwari, inini zvandava kuita ndeizvi ndiri kuitira kuti zvinhu zvifambe so. Client akataura akati no, zvinhu zvamuri kuitaura zviri right. Kana muchinge mazobudirira tinotangira ipapo, kana kuti muchinge mazovhura zvamuri kuvhura maningirine ese amuri kufungidzira kuti munogona kuvhura, madhozi ese amuri kufungidzira kuti munogona kuvhura, ngazviitwe. Hapana chakaipa. Inini ndinokusapotai kuti no, ngazvizadziswe. Kana zvichinge zvavhura then isusu topindawo kana madhoo achinge avhurwa. Handi ndokutaurana kwacho kwavanenge vakaita. So then people went to Chamisa vaakutanga kuvhunza kuti makaita dialogue kutaura kuti Chamisa vada kuti mwana wevanhu aite basa reku wada kuti mwana wevanhu arondwe, mwana wevanhu aswera achiteerwa each and every day. Wada kuti Chamisa afe kana? Inini ndinofara nekuti Chamisa akanyatso kubvisa wedhi raakabvisa ndiri kuti dialogue. Aiwa, asi chibvumirano vakaita, handidi kunyebera. Chibvumirano vakaita and Chamisa ameno pamwe, otherwise nekuda kwokuti inenge iri politics ndio inogona kana kumpa kuhwanda kuti akataura navaGeza, but usambofa wakanyebero. VaGeza havana munhu wavasina kutaura naye. VaGeza vakataura nemunhu wese zvako Client. Wanzwa? VaGeza vakataura whoever vakamenshona zita rake baba, vakataura naye. Handiti wapanzwa. Izvozvo handina basa nazvo kuti munhu wese azvizive. Ava wazviziva kuti VaGeza vakataura nemunhu wese wavakataura nezita kuti Nhingi ndakataura naye. Havana kumbotaura even naiwo havana kubuditsa wedhi rekuti dialogue raakushandiswa nevanhu kunzi dialogue. Ndo problem ine maZimbabweans yekuwedzera zvinhu. Vanoedita zvinhu so kana vakaudzwa zvinhu zvavanzwa so vanozvitaura nenzira imwe isiriyo. Zvozopedzisira zvakutozopedzisira zvakubuditsa maresults mamwe anenge achitofina, but zvimwe zvinhu zvinenge zviri zvinhu zvinenge zvakaitwa in a certain way inenge isiriyo iri kupronouncwa nevanhu. Handiri kupanzwa. Vanhu vanotaura kuti dialogue Mudhara ivo vakati ndakataura naNhingi, ndakataura naNhingi, mazita avakamenshona uchanzwa kuti havana kubuditsa wedhi rekuti dialogue. Dzokera kumavideos aya. That's why Chamisa achibvisa wedhi rekuti dialogue. Handiti muri kupaona.
And also haambofanirwi kuti ataure kuti ndakataura navageza futi for his safety. Unotozviziva iwe, haafanirwi kuti azvitaure. Handiti? Asi ndoda kuratidza manje kuti vanhu vachazosepuraizwa. Chamisa achizotaura kuti no, yanguva yedu yekuti tiacte. Asina kana kutombotaura, ndakambotaura naMudhara before. Mukangoona vanhu vakangomacha chete Mudhara Mnangagwa akabviswa, vanhu muchazoshamiswa muchizodzwa zvakunzi Chamisa ati ndakwenda kunotaura neMadhara ayo abvisa Mnangagwa. Ndo pamuchazotanga kuzonyatsoona muchazonzwa ivo the same people ivo vari kuramba vachiseka kuti Mudhara uyu ndo vachazopesera kutaura kuti saka Chamisa isusu akatinzvenga achiti haana kuita dialogue, of which anenge asina kutombonzvenga, akangobvisa chete wedhire kuti dialogue. Even kana vakadzoka iko vachiti no Chamisa iwo wakatinyembera uchiti hauna kutaura naGeza, ntaura kuti aiwo imi makati ndakaita dialogue naGeza. That's why ndakaramba nyaya yekuti dialogue, because vaGeza munoziva imi vanga vari panzvimbo imwe chete yanga iri stationary. Saka vanga vasingagoni kuti wabve wachishifta from the point to another point. Imi motaura ndakaita dialogue nawo, kureva kuti imi muri chiedza kutaura kuti nini ndiri kuswera ndichifamba each and every day up and down kuenda kunoita dialogue nevanhu vakuru. Hamusi kuona kuti muchimutengesa pane zvinhu zvisiri kuitika. VaGeza vari kutaura nemunhu wese wavari kutaura naye vari kunzvimbo kwavari ikoko. Vana veZimbabwe ndo vanozotaura navo vachiburitsa mavhidhiyo kuti vanhu veZimbabwe tava stage yakati neyakati. Izvozvo ndo zvinofanira kuti zvinzwisise vanhu. Saka vanhu vatofungidzira kuti vaGeza vakatoita table vakagara nevanhu vese haiwa. Vanhu ngavanzwisise mazwi avanosenzesa kana vachitaura. Vanhu ngavasashandise mazwi ana kuti dialogue chichi wati izvo. Ayo mazwi ari wrong ekuti dialogue muchinyebera Chamisa kuti hanzi Chamisa iwo hanzi wakaita dialogue navaGeza. Ipapapo kana ino ndotonyatsoona kuti it was not necessary to use the word dialogue pamusoro penyaya yakataurwa navaGeza unzi takataurirana naanani, takataurirana not a dialogue. There's so many means of communication dzinogona kuitwa nevanhu. Otherwise vanhu vaya vakatotaurwa vari individual one by one, handiti vasina kuunganidzwa panzvimbo imwe chete. Mudhara vachitaura vachitoti ini ndabva kutaura kune uyu, ndabva kutaura naNhingi andiudzawo zvaandiudzawo, kwaiwo unoti kudii pane zvatiri kuda kuita. Ndo matauriro akaita Mudhara. Ndauda kukuudzai zvinhu zvakaitika kulendi, handiri kupanzwa. But zvakutoshandiswa as a weapon manje nevanhu vari kuda kutry kuda kukrasha movement yatoda kuita musi wa31 kuti Mudhara Geza vaiswa pasi pebhazi. Ndakarwadziwa stereki ndini kunzwa zvinhu zvisina basa pamusoro paMudhara wangu. Wazvinzwa? Mudhara vari kutaura nyaya dzavo dziri straight, vanhu vari kuedza kungotsvaka word ravanenge vaona unge sezvinonzi vanogona kuritwista, vobva vatoritwista, vobva vatotanga kutorishandisa as a weapon against him. That's what I hate about my elder person like Mudhara Geza. Mudhara wangu inini chiwataura kuti hanzi he was put under the bus. Haiwa mani, bvisai zvimastatement zvenyu izvo, get away, fuck off. Zvinondishatirisa, zvinondiboha izvo. He never put under the bus nekuti imimi ndimi maka mistake word rekuti takataura na Chamisa ndikataura naNhingi vakati itai zvamuri kuita. Ndo zvakataura Mudhara. Imi makuenda kuna Chamisa muchimubvunza nezve dialogue. Ndo zvakataurwa navaGeza here izvo, vana veZimbabwe. Kulendi unoona zvinhu zvinoita vanhu so. Zvimwe zvinhu so ndosaka ndichitaura ndichiti you always play on go. Vana veZimbabwe imini munozvita kunge muri wise stereki, muchitaura chirungu chisina basa muchiziti makatidza muri wise. Ndokuva wise ikoko kwekupindurudza zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu. And afterwards munotanga kuzotenda zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu back on him, muchimuataka futi nazvo, mobva bati at the same time tiri kumutsigira. What's your position pana Mudhara Geza vana veZimbabwe? Toda kuti titaure chokwadi mimi. Munhu ari kutsigira vaGeza anovatsigira zviri unconditional, achinyatsokutarisa nekunyatsokufamba navo mune zvavari kutaura zvakanyatsonaka, asina kana mamwe maonero kana zvekuda kudiwa nevanhu. Bvisai kuda kudiwa nevanhu izvo zvamunoita vana veZimbabwe. Handi tiri kupaona vaGeza havanombobvira vakambotaura kuti ndakaita dialogue nevanhu, ndakaita kana even conference meeting nevanhu. Havana kutaura mawedzi iwaya. Saka vanhu vaenda vachindobvunza zvinhu zvisina musoro kuna Chamisa. Ndosaka akataura kuti hapana dialogue yakaitika.
even though kana akataura navageza neimwe nzira haangakuudzei Chamisa. Remember that Chamisa munhu is a main target nekuti ari kunzi ndiye akaita kuti zvinhu izvi zviitike zvese izvi. Handiti nhasi muri kuenda kundokonfema kwaari futi muchitaura kuti imimi iwo Chamisa uri kuita dialogue nevakuru. Muda kuurayisa Chamisa. Muri kuchengetedza Chamisa here vana veZimbabwe? Chamisa cheche ari kuchengetedzwa here naiwe Client? Can you tell me semaonero ako ari kuchengetedzwa here Chamisa? Tinokutaurirai kuti of course chimboendai munobvunza kuna Chamisa wacho, but kana muchizviita zvekupublisha so ndo problem. Muno misuse internet vana veZimbabwe. Chese chamunoita munoda kuuya nacho muchichitaura apa, of which zvimwe zvinhu asi zvinhu imi are taking politics for entertainment vana veZimbabwe mimi, nekutsvaga mari kuita kunge vanhu vaya vaizotaura kuti tinobhadharwa. Sei handisi kuda kutaura nemazita kuti tinobhadharwa here? Munongotsvaga mari, mutsvaga mari nezvinhu zvakafanana nenhingirikini nerevolutionary movement inoda kuitwa musi 31. Makutanga kutsvaga nayo mari muchiya muchikoposta zvese izvi. Whatever zvinoda kutaurwa naChamisa muda kuti muye muchizozviposta panapapa kuti mumuise mumoto muri safe. What part are you trying to play imi mwana weZimbabwe? Hazvisi zvinhu zvese zvamunofanira kuti muye panapa muita basa rekuzvitaura. Muda kutaura naChamisa imi moye muchisozvisa pamberi pevanhu kuti Chamisa, imi kana mukaona Chamisa achiavoida kubudikira pane vanhu, iye ndiye ari kuona kuri kubva mhepo nekuri kuenda mhepo, but imi muri kuenda kusikonomufosa muchimubvunza nemumwe mibvunzo yezvinhu zvisina kuitika nezvimwe zvinhu zvisina kutaurwa, muchiya musikouya nazvo kusikozviita just entertainment panapa pasocial media. Vana veZimbabwe, Client, ona zviri kuita vanhu vako vanenge vachikutumira maaudios vachikutumira zvimwe zvinhu, iwewe nevamwe vanhu vaunoshandidzana navo muYouTube muchiinhingirikina. Onai zvinhu zvamunopostiswa nevanhu. Vamwe vacho ndivo vari kutoenda in personal kunhingirikini kuakaunti yauyu yaChamisa uku, kuenda kunomubvunza naiwe Chamisa. Vapedza kana akati inini ndakati vanhu vamache musi wa31 muda kuya nazvo futi panapapa just for entertainment kuti muwane malikes muchiwana chichichi muchipisa Chamisa muchiona mudhara anova ndiye anotorema chaiye ari kupisirwa imba uku nekurwiswa each and every day. Mafamily members vari kumhanya vachita sei, vanhu vachisiri safe vekuageza. You want to do the same kufamily yekwaChamisa vana veZimbabwe? What is that? Ndokungwara kwacheko kwamai muchiti takachenjera, hatidi kushandiswa, chichichi ndokuchenjera kwacheko koko, ndokusada kushandiswa kwacho kwamuri kuita ikoko. What are you contributing before 31st March? What are you doing? What's your contribution in this thing? Kurwisanisa, kudzitunganisa ndo zvenyu zvamuri kucontributa here? Munoti imi wageza vakati ndakaita dialogue, vakabudisa wedze kuti dialogue vari veZimbabwe. Are you serious? Nyika iyi muri kuida here kana kuti muri kutoita entertainment nenyika yenyu nekuti imi makuwana mari, especially imi munoposta panapa imimi content creators mese imi mese, nekuti hamuna nzara ka, nekuti YouTube iri kubhadhara, Facebook iri kubhadhara, pamwe maybe ndiri kungoedza kuvhunza, nekuti mamwe mabuditsiro amunoita zvinhu panapa haite. You are shooting an on goal kurwera bhora mugedhi menyu imi muchiti hanzi tiri kurwira kuti Zimbabwe isunungurwe, tiri kurwira imi muchida kufumura Chamisa, kuda kuexposa Chamisa, muchifunga imimi munozviti muri wise, makaenda kuchikoro chichi wati vanhu vane wisdom chaichaiwo ndo zvavanoita kuna leader vari kuda kuti vataura kuti right izvi Chamisa ari pastanzi yakati nenyaya yezvinhu zvacho, saka izvi tiri tofamba tiri kuenda. Hapana kana hwani chamuda kumbovigawo kana muda kumbovigiridza, hapana kana mutungamiriri wenyu wamuda kumbovanzawo, vese muda kuwaisa pachena. So hondo ichitika kudzimba dzavo imi muchidya muchiguta nekuti isusu tinoita malikes, tichisubscriber, tichiita zvese whatever everything. Are you serious? Zvakafanana nekuenda nekamera pamberi pemunhu womubvunza kuti unenge uri mustreet here musi wa31, anourayiwa ka before 31 wacho asvika. Imi muchizvoona kuti munhu angagwa ari busy kuuraya vanhu ari kutsvaga kuita hondo. Ndakabvira kare ndichitaura zvinhu zvakawanda panapa. What are you trying to do? Shame on you.
zvimwe zvacho zvinozoita kuti tizopedzera takutaura mamwe mazwi atinenge tingadi kuti titaure mani. Hapana zvamurumbocontribute apa kana muchiri kuita zvinhu zvakafanana neizvizvi. Kuti Comrade Bombshell Geza is thrown under the bus by Chamisa nekuti akamubvunza isusu kuti iwewe wakaita dialogue here naMudhara akati I never been part of any dialogue. Imimi makanzwa zvedhialogue zvakataurwa navageza. Kana iye Chamisa wacho chaiye akavaona vageza vachiburitsa nhegerikini atoziziva kuti Mudhara havana kumbotaura nezvekuti hanzi pakaitwa dialogue. Vanoita dialogue nani iyo Mudhara uchiziva kuti vari panzvimbo muchizviziva kuti vari panzvimbo 1 yavari kugara vari inonzi ndo the only safe place kwavari ivo. Saka anozoita dialogue nguwai nevanhu havana kana kutomboita conference meeting just because even kana nhengerikini yavo yari kusenzesa iri kutotrekwa kuti vari kuzviita vari papi. Moti hanzi makadzidza muri waizi hamudi kushandiswa muchitadza kuziva kuti vari kutrekwa izvi even pavagere izvizvo pari kutrekwa vageza pachitotsvagwa kunzi popindwa sei. Saka imimi muchinzwa wageza vachitaura ndakataura naChamisa makabva mafunga kuti Chamisa akagona kudhiraivha achienda panzvimbo pasingaendwe pana vageza hapaendwe. Kasi kuwera akanga abva nguwai kwese kuna naSouth Africa. Vese ava muri kunzwa vakanga vabva nguwai kuti vakwanise kuningirina. Or else muri kufungidzira kuti vakaita conference meeting. Vageza havana nguwa yekuti vaswera vachiita zvinhu izvo. Just because zvinhu zvavari kuita zvinhu zvavari kuziva kuti vari pakunzvenga. Handiti vachimirira nguva kuti inyatsosvika. Vanhu matotanga kutaura vakatoita dialogue chichi Chamisa azoramba kuti haana kuita dialogue navo Mudhara vari kutinyepera. Vana veZimbabwe chiramba henyu muchitungamirirwa naED kana musingade kumacha. Rambai muchitungamirirwa zvenyu naED. Ndoda kuti muone nyembe dzaanoda kupfeka ipapa kana achinge apedza. Ndo pamuchazonyatso kuona kuti takanga tichifira isusu tichicomplaina sekucomplaina kwandiri. Handisi kukupopotera, handisi kukutukai, ndiri kucomplaina stereki pane zvinhu performance yamapefomero amuri kuita vana veZimbabwe especially kunyanya kune vanhu vari kuningirikina zvinhu. No. Tara chokwadi no. Ndiri kutocomplaina kwamuri. Ndiri kutocomplaina zvakatonyanyisa. Ndicomplaina zvimwe zvinhu zvakatonyanyisa. Nhasi date ndiani? Everyday ndiri kugara ndichitaura ndichiti tatosvika musi wa31. Nhasi date ndiani? Muchiri kuposta zvinhu zvakadai. Munofunga kuti Chamisa ari safe here imini? Wokuti muda kuti anyatso kutaura kuti takatozodai tikazodai. Seriously? Vana veZimbabwe kani, come on man. Sadaro man imini. Chero dzenyu idzo dzechikoro chamunoti makaenda idzo ngadzishande zvakanyatsonaka. That's why sometimes tichikuudzai kuti chikoro chenyu icho chamunenge muchiti hanzi chikoro chinozoda wisdom iri natural mumunhu. So handiti nekuti zvizvi tiri kutaura nezvana uyu mutsvangwa. Handiti chikoro chinozongodawo wisdom. Handiti munozviona manje kuva nemunhu so ane pfungwa dziri advanced, so dziri natural advanced. Musadaro mani vana veZimbabwe. Ndarwadziwa stereki nezvimwe zvinhu zviri kucirculata musocial media umo. Ndarwadziwa zvimwe zvisingatomboiti. Ini vageza ndotovarwira sekurwira kwandiri kuita vanhu vese vari kuopoza nigirikini Mnangagwa nevanhu vake. Handiti muri kupaona. Saka ini ndinotorwira munhu wese ari kuopoza vaMnangagwa. Endi mukutsurana hatimbotsurane tichipuruzirana tichibhabhadzirana nekuti toda kuita chinhu one nekuti tiri muhondo. Saka hatitsurane tichikisana ka. Tototsurana nenzira iyo yandiri kutotaura iyi kuti ngatiregedzei kuita zvinhu zvakadai. So tiri kuita on goal.